Ndaka muri yeZimbabwe muchirongwa Boshongora segment nase musi wechipiri chinotapira kuti tapi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya dzandakapakata muri yeZimbabwe dzakati one day dziripo asati gaiti kukupai dziri kupisa dziri kufaya panguva ino muri yeZimbabwe. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yatinoshevedza kuti iyo Shamva. Mushamba muri yeZimbabwe mune nyaya irimo anditika yekuti izvo kune munhu murume angachigara nemukadzi nemurume vachibva varwa. Murume achibva arwadziwa nekurwa nemukadzi pane zvakanga zvaitika. Murume achibva aita sei? Murume achibva apisa hembe dzemukadzi pamwe chete nedzake. Achibva rohwa nababa munini vake neshamwari yavo vachishandisa yatinoti mugwara kaunti jereso. Murume uyu achibva vamusungisa zvakare. Ari kuchipatara akazama kutaura kuti vedu wenda kuwara but ninge kutanga ari musungwa haana zvaigamuchirwa. Murume uyu akazosvika pakufa. Akatisiya. Zvacho zvaita kuti nyaya iuye pana pamuri yeZimbabwe ndo zvandinazvo. Ndine nyaya yekuchifu muri yeZimbabwe. Nyaya inosuwisa, nyaya inorwadza. Asi zvichienderana nokuti chazokonzera kuti zvisuwise vanhu chii. Iyi nyaya iyi murume truck driver aidriver motokari yake achigona kuuya kamwe chete kana kaviri pamwedzi. Mukadzi ari kumba vaine vana 4 vakomana chete. Mukadzi achibva asara achibva aita chipambi. Murume achidzoka pachisekana nemukadzi wake ndokubva atanga iye kuzvimba mutezo wababa. Kusvikira abvunza mukadzi wake kuti wai pandanga ndiri kubasa hapana chakaipa chaitika ndadzoka pano ndakurwara. Mukadzi akati imi baba imi pane zvamakaita kwamanga muri moda kuti uraya achichema. Murume nikuziva kuti hazvisirizvo. Murume akabuda kana kuchipatara. Murume achienda kuchipatara anoti mukadzi chirwere ichi chinowanzonzi endai message kanzi haundishandisi. Saka enda kuchipatara wega. Achienda kuchipatara vana mukoti vanonzi vakashiredzana nekumira nekutarisa zvavaiona vachiti tarapa vanhu asati aona maitiro akadaiwa. Nokuti mutezo wemurume wakazvimba but uchiita sekunzi pane mapeteni anobuda ipapo. Kana kuti vanoona zvakasiyana siyana zvaonekwa nemumwe asi zvinoonekwa nemumwe. Uye kana wamboona ukadzokera kunoona zvakare zvawamboona asi zvaunoona. Asi vana chiremba vana mukoti vari kuti chirwere ichi ndechei. Ndo zvavaizama kuti mwakati chakati mwakachakatandirika kusvikira iye pachake ati ndipei zvamunofungidzira. Kusvikira buda ndobva aenda kuchivanhu. Aenda kuchivanhu Zimbabwe anonzi masorisori. Nzvimbo yandiri kutaura yekuchifu family ine vanhu vanosvika 6 nevatorwa vanosvika 9 vakarara panhovo izvezvi. So kwatiri kuenda nyaya yachona ndo kwatichaenda muri yeZimbabwe kwaita kuti ndive nenyaya panapa. Asi iye murume uya wekuuya achirwara achipiwa mhosva nemudzimai kuti pane zvawakaita ikoko akunzwa sei? No, ari kunzi iye urwere hwako hunodzikama. Pamusoro pezvichaitika ndio pachabva kupora kwako. Saka vamwe ndo vari kurwara. Vakatorara. Mushure mekunge murume uyu nehama dzake vafamba. Hey. Ndine urombo muri yeZimbabwe. Nyaya yakaitika kuManyame Park nezuro munzvimbo yekuchitungwisa. Mvura yekunaya usiku. Kune mumwe musha wakapinda mvura mukati zvokuti vakasvika pakutya kunobuda nepadhoo rinopindwa nevanhu. Vachitoona kuti yanga yakutoita senge rwizi. Vanhu vakabatsirana kunoenda kutoilet kunoputsa chimbuzi pamusoro ndio pavakabuda napo. Pemba mvura yakupinda mumba. Imba yazara mvura. Mukaenda pachannel munogona kutozviwana izvozvo. Manyai pa National FM WhatsApp channel kana musati majoina ingotumireka wedro kuti link farara kuti link LINK pa WhatsApp number zineti 0713 938 538 0713 938 tichakutumireka link racho moklika moenda pakanzi view channel moklika moenda pakanzi follow moklika pachabuda pakanzi following munenge makutona zvese zvinenge kazvapostwa pa National FM WhatsApp channel apa. Hita Nyakaringa baba ropa kwa Murehwa Murenge village vakachibata chimuti. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsodzera tiri kuitika matima nawose yenyika ino. Tinoisa chitindo pasina chitindo. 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 Pa! Rikiti!
vakabonde vari kubvunza pamusoro pechitindo kana chichi national fm tinoisa chitindo pasina chitindo tiri kurava kuti mumba musina mufaro mukavhura nepfenyuro iyi munonzwa makuwirirana kubasa kusina mufaro kubasa kusingategwe nzvimbo dzisati dzamboita mafaro dai nai chimuti kombi isiri kuita mari vari dai nai national fm vasati varora vari kuda mari yana nyuza ikecho icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura tiri kuitika matimana wose nyika ino ndinoziva Zimbabwe munenge makachibata chimuti kwese kwamuri papo chikonzero charemera dzinza chiri kufamba nenyika nepasi rose Zimbabwe rikandifanira kupinda nyaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe inosuwisa zvikuru sei ndiri kukumbira vanhu mukati medzimba mukati mekugara mukati mekufambirana mune zvakanaka muite zvokubatana nekuita mune zvakanaka chikonzero zviri kuitika muri yeZimbabwe zvinokonzera nekukonzeresa zvokuti vakawanda vari kunetseka pamusoro chiri kuitika mwenyaya iri kuitika muchifu kuchifu muri yeZimbabwe rikanikwa kuti paka chifu chekuchifu chiri kuti tani takambouya nenyaya yemukomana uya wekuchengeta musikana akazosvika pakumwa mushonga tikazouya nenyaya chivhu yakambopisa asi sori zvenyu kuchivhu nangoti ningotsoka mbijana inyika yeZimbabwe kai yes muchivhu mune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yatruck driver anodhiraivha motokari yerudzi rwetruck achienda kunze kwenyika nekudzoka munyika yeZimbabwe sezvo kuri kubasa right zvadaro muri yeZimbabwe murume uyu anoenda achidzoka dzimwe dzenguva kamwe chete kaviri kana kutadza kudzoka pamwedzi but ane vana 4 vanovi vanakomana chete vaakaita nemukadzi wake eni mudzimai ari kumba mudzimai ari kukumba okay zvadaro mukoma KB murume uyu akabvaisa shopu yekuti mukadzi anosara achiita zvinhu matruck driver anoona anokwesa kumbowana aisa shopu mukadzi anogara ari bhizi kushopu anouya zvakare achienda kunohodha muguta rekuHarare nekwese kunohodhwa kana kuchivhu ikoko murume paakadzoka akatanga ita mwedzi 1 asipo achibva azodzoka kudzoka kwakaita murume uyu motokari yake yakanga yafa achibva atoudzwa kuti pati iyi inoda sezvi zvinenguva yakadai so akati ishe wangu kubasa hamukwanisi here kuti panguva zvekuti ndinogona kumhanya komba zvikanzi hazvina kushata manya ende ndiye senior driver ndikubva amhanya komba achienda kumba mukoma KB achinosangana nemudzimai wake sababa namai vanga vane nguva iyoyo ipapo konapo murume akatanga kutonzwa kurwadziwa kuita senga ari kunzwa kuti ada kuenda kunorasa mvura kunosvika koko mutezo wakura mutezo wakutozvimba achakwanise murume akapesa kuti zvekutochema mukadzi chii mukadzi akati aiwa baba mwana ndimi mauya nazvo izvi waipandanga ndiri kuno kukusina zviri kuitika waizvikanzano murume nekutaura nemaziviro ake anoti mudzimai handirambi kuti varume tinogona kuita zvinhu zvatinogona kuita but right now handizivi ndokubva murume nemuchikadzi vachivaenda kuchipatara vachienda kuchipatara vanotaura vachiti mukoma KB manesi madoctors vakashivedzana kuti vakomana uyai muone tiri vanhu vebasa tinoshanda nevanhu vakasiyana munogona kunge makambozviona but patakadzidza hatina kumboona zvinhu zvakadai so chii chaiitika pamutezo wababa right mutezo wababa waita sekunonzi ndingataura kuti kuita senge munhu akadhekoreta chinhu kuti apa panoiswa mukala apa poiswa mukala but kuri kuzvimba dzimwe dzenguva achiita senge munhu vakamboita vanonzi vaiva vanhu havafaniri kubatwa zvirwere saka vane dzimwe nyama dzinofanira kubviswa pavarume vanoona vamwe vaitoona kuti ndozvakaitwa munhu vanoona vamwe vachiona hazvisirizvo vachiona rimwe saizi womboonekwa senge mwana mudiki wozoonekwa panguva yekutoti kana kuti apfeke hembe diki yemukati haatokwanisi nekuzvimba ukaona izvezvi paunozoona next time unoona zvakasiyana iye mudzimai wachakati achitaura kuti ndio maona ndiri kuita bari zvandamboona iye nchibva kumba hazvisirizvo vamwe vakamutodza pasaidi unogona kupiwa mapiritsi ekuti udzikise pain because aichema murume mukuru airwadziwa achibva abuda achibva audzwa arimo munhu kanzi dai ukamboenda kwakati unombobatsirwa mapiritsi usaregera but ena unobatsirwa ndobvaenda kunzungu nekunyima achienda ikoko akazoenda ega mukadzi anga nemwe mwana mudiki wanga anaye airatidza kuti ane kumwe kurwara kwaari kuita zvakare zvikanzi chirega ndidii ndiende nekuti vane motokari ndobva tsvaga driver ndobva aenda achinosvika ikoko zvikanzi munhu wandiri kubata pana pamukadzi wako mukadzi wako uyu
nokuti wakatobatwa nemukadzi wako iwewe kuita senge munhu abatwa nerinyoka. Rinyoka rukasiyana, unogona kuti ukafamba runokubata nemazuva, but rinyoka uruka ruri pamukadzi wako, but uru harisi rinyoka ruri pamukadzi wako. Mukadzi wako iwewe ndiye ane zvaakaita kumurume akagadzirwa. Murume chikomba chaifambidzana nemudzimai uyu changa chakagadzira ndo chine mukadzi akagadzira. Saka mudzimai uyu akabva abatira murume pakazosanga nemudzimai wake ndobva akakwa. Mano bosho na bonzo tani kumweko ni mchemewa Lawrence Ntita pa Tohood Redcliffe ndiri kubva loud and clear chakabata chimuti pa Tohood Redcliffe pa Isabel. Kwanzi ndakachibata mkoba KB nemukoba nari pa London apa anoshevedzera kuti iye Timothy Mpoperwa ari kushevedzera kuti kana mazogara tikada kutsvaga vateereri ndogona kushaya anondidarika pakuteerera. Iye handisi kumudhauta. Haiwa Timothy mabatiro ari kuita chimuti Timothy apa rushedzo rinogadzira kasongo kanotaura nezvevateereri veNational FM chete. Kari kurekodera ikoko kunyeketse kunze ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ipapo inzwa iZimbabwe vachibva anzi iye chishedza mukadzi wako uye naye pano achibva pinda nemukadzi zvikanzi amai handidi pana patina kumbovanza tiri pamwe chete ndiri kuona amai imimi mune munhu wamakafambidzana naye but mafambidzana naye munhu iyeye akagadzirwa nemukadzi wake ende mukadzi uyu akambouya akunangai pakada kuita mashoko nekuti anga asina umbowo achibva zokumbira ruregero but pamakakumbira ruregero makabhadharwa but zvamakabhadharwa amuna kuzviudza murume wenyu nekuti maitya kuti muchabvunzwa kuti nyaya yamabhadharirwa ndei. Zvikanzi kudini nemukadzi wacho. Mukadzi achibva amboti vakadzi kana vachigara tinonetsana uyezve tinofungirwa zvikanzi nemubatsiri handinei nekutaura zvinhu izvi ndangoti ndikuzivise kuti zvimwe zvakaitika ndiri kuzviona. Saka nyaya iripo ndeyekuti murume wamakafambidzana naye mimi ndiye akagadzirwa but hazvina kuitika munzvimbo yamunogara yemuchivhu. Murume uyu anogara kuChipinge. Zvaanogara kuChipinge makaenda mukati meguta reHarare muchienda kunohodha. Maenda kunohodha ndo pamakasangana nemurume uyu uyezve murume uyu ihama yemukadzi wenyu. Kureva kuti kana ari baba mukuru kana baba munini makaita chivi neukama uhama yenyu. But murume uyu anogara kuChipinge but makasanganira kupi asi chiri kundirodza ndiri kuti zuva ramakasangana ndo zuva ramakagamwa. Handisati ndataura zvakawanda pane zvakawanda zvandiri kutaura but ndinoda kutsvaga pakatangira nyaya yenyu. Murume mukadzi achibva aramba vachibva vaenda mukadzi ndokudzoka nekuseri kwakaenda murume kubatsiri uya zvikanzi kumubatsiri ndiri kukumbira kuti zvamakataura ndizvo asi ndiri kukumbira kuti imimi pamucharoonora mukadzi uyu murume uyu pane zvakaitika itai kuti inini ndisarware. Zvikanzi hazviite kuti usarware iwewe kurapika kunoita murume uyu kune chokuita pane vese vakafambidzana navo. Amai newe ndiko kuti upore because iwewe pachako zvaukaitwa nemurume uyu uchiri kubata vanhu vari kuita upombwe newe but iwewe hausati watanga manje uri kutanga iwewe nokuti ndo zviri kutoda mukadzi wacho arida kuona munhu akatamba nemurume wake achirwara ndo zviri kuitika. Alright murume achibva azodzokera kumukadzi mubatsiri hana kutaura kuti mukadzi wake akauya kunoko ndobva ramba akanyarara. Zvikanzi ndiri kukumbira uite wiwi mugaba ndoda kukurapa nekuti vanhu vaimuunganira murume mukuru achiboka kuita senge akuita senge akutofa. Zvikanzi isa wiwi mugaba achibva isa wiwi. Zvikanzi nditsvagire chipfeko chemudzimai wako chemukati nechako achibva ina nacho. Zvikanzi zviwache pamwe chete zvichibva zvanzi ndisire ndobva asirwa. Mukoba KB achibva asirwa kudaro. Zvikanzi ndiri kukumbirawo date kana uchiri kuziva date rawakaroora mukadzi wako kuti iko zvino zvitakuchigara mumba medu mukadzi uyu amukadzi wangu. Ndiri kuona mukadzi wako iwewe pawakamutora yange isiri mhandara. Zvatoda kuita panapa zvinokodzera tikakanganisa nyika. Kubva zuva rawatora mudzimai wako mukadzi wako iwewe akatomboita mwana akagara asina kukuudza akuti ane mwana akazokuudza kuti ndine mwana matombogara mese ukazvigamuchira zviripo muri kuzviziva right. Unazviziva kuti mukadzi wako zvakare haasiri yemwana wokutanga akatomboita pamwe pamuviri pakabva asi pamuviri apa achero hama dzake hadzipazivi akabvisa ega kureva kuti ane vana 2 but izvo zvazvina basa newe zvakaitika usingazivi ende ndizvi kumashure right. Iko zvinozvi tsvaga dheti
kubvara ukagara nemukadzi wako raunoti kubva zvandagara nemukadzi wangu ndo panandi naye zvikanzi alright vachibvagara ndobvatsvaga zvikanzi inini handichadi kuti zvemadhetsi zvinogona kunetsa ndiri kungoda kuti mungondisira gore nokuti iko zvinozvi ndiri kufungidzira kuti kwandiri kushanda nditori ne8 months saka kana mukadzi wangu ane zvaari kuita mugore irori ndo patanga kuita zvinhu izvi saka itai madhetsi egore tine vana 4 kureva kuti titori kuma12 13 years tiri tese but ingoitai pagore roga kuti kubva pagore zvii zvakaitika zvikanzi ndoda kubata vanhu vese vane zvavakaita pagore rokutora madhetsi aya ndipe madhetsi ndobva aitwa madhetsi pagore romukoma KB ndo pane varume vanosvika 6 vemufamily kuita 7 vasiri vemufamily vari vemunzvimbo mavanogara chivhu kana muchiti vemufamily muri kutaura kuti kudini vakazvarwa pamwe chete nemurume uyu hama dzemurume uyu vana baba munini ana sekuru vaiganga nemudzimai wake vamwe vacho pakatobuda 3 vanogara pamba pamwe chete vakaganga navo but mukadzi uyu akazobvuma kutaura 1 anove asisagare munzvimbo but ari wefamily wakasangana naye mukati meguta ari kuHarare aenda kunohodha saka achibvanzi iye isusu hatina zvatiri kutaura newe nemurume iwewe enda unoshedza hama dzako ndo dzatinoda kuti uudze vanhu mukadzi ndobva aita 3 days pasina kutaura nyaya iyi zvikanzi nemubatsiri anotaura sei vari kurwadziwa ndevamwe vanhu iye hasi kuita sei hasi kurwadziwa ndobva tanga iye mukoma KB iye achibva tanga so mukadzi aenda kuchipatara nemwana achiti mwana ndakuta sei ari kurwara yesho iye mukadzi ndakuta sei ndakurwara atangawo zvakare kuzvimba mutezo kusvikira aenda kwasisi vake sisi vake vachibva vati kwai uri kurwara zvakadai so izvi chirwere chepabonde ichi kusei uchienda kuchipatara wega usingazivise murume wake wanike mukadzi uyu akuramba kuti sisi vake vabvunze murume kuti ko imi misei muchirega mukadzi achienda kuchipatara ega imi muchirwara chirwere chakadai musisi vake kusvika vati ko iwewe sei usingati murume wako azive sisi vachindo kusimuka vega kunaka kumurume kuti nai baba mwana ko imimi munogara muri kubasa musipo nhasi mouya kubasa iko kumba mouya kumba mwana wame vangu akurwara kusvika panguva yakadai so svikanzi mwana wame wako ari kurwarei handizvizivi ni svikanzi hamuzvizivi kusvikira ati wona zvaitira munin'ina wangu asi tikurekana kumbofamba pamutisvikanzi kuchipatara neunodii svikanzi anoenda nemwana svikanzi munoreva nhema muri kuzviziva ndo pakazobuda nyaya yekuti veukama vekumukadzi nevekumurume masangano kusvikira murume ataura nyaya dzese kuti ndo zviri kuitika mwana wenyu mai yenyu ngaapupure mwana wamai yake aipupura 1 kusvikira nzi ari kupupura 1 hama yemukadzi uyu ndo yakazoudzwa kunzi kana pane wakaita naye chii vese vachabuda so far kwabuda 4 vabuda 4 2 veukama ne2 vasiri veukama kusvikira nyaya yaendesewa kwa baba vemukadzi uyu. Baba vemukadzi uyu ndiye muningina wa Sabhuku munzvimbo ishi. Sabhuku nyaya ndi kutaura kuchifu vanoziva nyaya iyi yakaitirwa musangano kurova bhera Sabhuku kuti vanhu vaungane. Ndo pakatozobuda zvakare dzimwe hama dzichiti matemo uno ari kurwara sei so zvakati ndo pakabuda vanhu vachiti kumbe kwene kune kurwara kwakadai so zvakare kumbe kwene kune kurwara kwakadai so zvakare. Mukadzi achibva anzi iye taura nyaya dzako haana kutaura padare akaenda kumunasisi vake sisi akati nyora list yevanhu pasi yaunoziva kuti wakanganisa nevanhu ava unoya kufirei achibva nyora list kuchibvu kune vanhu vakanyorerwa list Zimbabwe yakapiwa Sabhuku kuti vanhu ava kana vachirwara vanhu ava ndo vakaita chivi nemukadzi uyu. Sisi wemukadzi uyu achibva afonera baba vake nguva iyo kuti baba kana mukadanwa kuno kumusauye zviri kuno kuzvinonyadzisa zvakatiwa nemwana wenyu ndezvei ndezvakati baba vacho vanoshandawo kubasa nokuti Sabhuku anga kuti iye baba vemwana uyu ngavauye pano zvichaitika mangwana vasi chichiri kuitika baba vachibva ati andiuye ikoko ndiri kubasa ezvo vangatodzwa nemwanasikana wavo. Saka izvezvi varume ava vachibva vanzida nemuridzi womukadzi inini handisi kuenda kwamambo kana vanatezvera ndikupei mhosva achiudza sisi vachona nokuti akazviitira zvinhu ndeuyu but chandirwadza ndechekuti haanganoite zvinhu zvinoda kuuraya nini asingadi kutaura zvakare. Chandiri kutaura ndechekuti sisi muri pano imimi takurai mudzimai wenyu muningina wenyu munoudza baba zvamasangana nazvo pano. Varume vese vakarwara
chandinogona kukuudza ndechekuti kwandakafamba inini nekwandakaenda inini ndine mari yandakabudisa pandakaita kuchipatara ndakabvisa mari yakati kuna sekuru kana kuti mbuya kana madzibaba muprofita kana kuti ani achandibatsira pano handina chada ndinabvisa iyeye kana ane zvaari kuda imimi ndimichada sei muchabhadhara ikoko handina chandiri kuda kwamuri ndosara neupenyu hwangu. So vakanzi vachashedzwa musi waSaturday, musi weSaturday ndo pakataurwa nemubatsiri kuti wangu uyu akandishevedza uyu anofanira kunge akufamba zvakanaka kana akuti aright. Ndo pandichada kuti imimi vari kurwara ndizokuudzai kuti zvandakashandisa pamurume uyu ndezvipi uyezve zvoda kubhadhirwa zvii. Vanhu vakarara muchivumo, vanhu vari kurwara vangani izvozvi baba Isabel? 6 plus 7 6 veukama. Yes, wemurume uyu 7 vatorwa. One wacho ndingangoti ukuna 12 wechi 13 ari kuchipinge, but akafonerawo zvakare mukadzi wakaitaura zvechokwadi murume kuno kuti sei ari kurwara. So akanzi anofanira kuti auye pane vamwe chikonzero kuna zviri kuitika. Mukadzi akapona achinyeperwa but vamwe vakamudza nekuseri ndo zviri kuitika. Mukadzi akatanga kudetsera nemurume kuchipinge. Izvo zvipanzi murume anofanira kuya kuroko. Mukadzi ati atiuyi ikoko, endaimika kunyaya dzenyu. Saka kana zvichigona, kana ndatenderwa Zimbabwe tichakupai piki remukadzi uyu. marwariro ari kuita anoyo zvakare ndiye akatanga nyaya idzi. Ko mudzimai kuti mukadzi akagadzira murume wake paakaziva kuti ane girlfriend yari kufambidzana nayo ari kupi? Ariko uyo kwanzikiro pakaungana vanhu padare akaramba kuenda akati handiende ikoko, ende iye haasi kududzira nemurume wake, zviri kutodudzirwa nemubatsiri. Ndanga ndarivara pakati pevanhu ivavo pane murume wacho futi akaganga anova nomukadzi akagadziraka nokuda kugadzira kwomukadzi uyu akurwara zvakare ari pakati pechikwata ichi. Ya pakaipa Ari pakati pechikwata murume anova ndiye akaita chivi nemukadzi uyu, mukadzi atanga kurwara akarwarisa murume wake iye murume wacho zvakare akagadzirwa ari pakati pevanhu ari kurwara. Mai Kayla kuriseko kushamba nhasi gogochi yangwa vakachibata chimuti vari paGreencroft pagonataniko paGreencroft tsika mwana tsika 10:15 ndo pafika nthawe pali manje. Ndoro yachete ndinonzi Adhiyo Makani pambare. Asi baba Isabel mudzimai uyu achibvunzwa kumubatsiri sei airamba nyaya iyi. Ndo pakaoma but kwaiwe kuramba murume wakari pedyo asi akazotenderera nekumashure akadzokera futi kumubatsiri ari 1 achida kusema kurarama kwake iye chete. Enda paakada kuudzwa kunzi azive kuti chakamukuwadza chakonzeresa kukuwadza murume chii, akaudzwa kunzi iwewe wakagadzirwa nemurume wakaita choupombwe naye, asi kuti uzive kuti tazviziva iwewe pachako une mukadzi akambokunongedzera achiti unodanana nemurume wake. Mukadzi uyu achibva azotya kuti imhosva chikonzero haana kumboka kwana, iye achibva azodzoka kwauri achiti sorry pane zvandakupomerai achikubhadharai, makabhadharirwei? Meseji iri panapa iri kubva kuna Atwo Marwira. Apa vakadzi vamwe vari kuzvinzwa, apa mumwe ari kutoita kaupombwe iye zvino achitozvinzwa mumba musiri make. Zvinorwadza baba Isabel, unenge wazvichengeta uchiti regai kandidzoke kumba kune mudzimai, wosvika wotorana nazvo, mudzimai otanga kukupa mhosva pamusoro pezvo zvakare, asi iye ndiye anenge aita gumbo mumba gumbo panze. Panoitwa sei pakadaro? Ya pakaipa. KB na Bozo alright. Icho chekuchivhu icho chinonzwisa tsitsi mukadzi uyo ane chifambi chinenge right pazotaurwa kachisikwa chacho panapa ngamuendese kumba kwavo anomurayisa persuade madai pa DZ3 ndimutsiroka mai na baba vanonzi mbuya Eva vari pa Tony Farm kuRafingora nemukoma anzi nemukoma wangu Constantine Josiah ari pa Guruwe panonzi pachikokonya. Tinoti baba Isabel pfapfaidza ichimwe icho kwade muri yeZimbabwe ndakupinda mune chimwe mukoma KB ndakambotaura pana pa mukoma KB kubhindura kuna sabhuku ari kutorera vanhu ma protection order ninye unotengesa munde vanhu anotoresa munhu anotorera munhu protection order kuti iwewe kana akutengesa munda wako hauna zvaunoita nokuti unenge uchinzi hauna kodzero kutaura naye unenge watorerwa protection order. Izvezvi kunomwe munhu akapinda mukoti nezuro achinzi atoresa protection order akasvika pakuramba kuti hazviti ndigamuchire protection order kuti munda wangu utengeswe nasabhuku. Mukoma KB nyaya tikazoitevedza ndakumbira
vanhu vanogadza madzimambo nemasabhuku ma-DA kumusha nyaya yekupindura yekwagunyere yasabhuku ari kutorera vanhu maprotection order achitengesa minda yavo. Hamusi kuzvionawo here vanhu votengeserwa minda here vachitorerwa maprotection order kunzi hautaure neni nokuti koti iri kuti hautaure neni. Nyaya iri kukwamambo munhu ari kuenda kutora protection order achitengesa munda wemunhu. Munhu ari kuenda kukoti anonoka ari kunzi hausi kutongwa ikugarapa gamuchina protection order kuti akwanise kutengesa munda. Chero ukatengeswa unozvaunotaura uchinoona uchitotengeswa nenyaya yekuti watorerwa protection order. Baba Isabel, hongu unogona kakupiwa protection order kuti munda wako watengeswa, asi kana une nhuna unokwanisa kakusimudza nyaya kuenda pane rimwe dare. Izvezvi ari vatozosvika pakutosimudza futi nyaya, but mukoma KB mambo nana DDC mukati menzvimbo iyi vakapiwa nyaya iyi. Kana munhu achanzi nyaya iri kwamambo, nyaya iri kwaDDC, anosimudza zvakare nyaya iri munzvimbo achienda kune mamwe madzitare. Munhu achipinda imomo achenzi hauna zvauri kutaura gamuchira achiita protection order, mambo achiziva kuti makutorerwa munda. Munhu akadaro anofanira kuti sei apa ari sabhuku achishandisa simba rokuti bhuku nderangu. Makwanisa here kubata mambo, makwanisa here kubata DDC muchivabvunza kuti nyaya iyi sei iri kuenderera mberi munzvimbo dzenyu. Ndave nadzo namba dzeshe mukoma KB ndichibva pana patiri kuvabata pamusoro penyaya iyi. Ende vanhu payakaenda kwamambo vakatozosvika pakumiswa vatogara panzvimbo kuti vatoshenda kuti iwe uri kutorapa uri kutorapa. Munhu akutovaka mustendi memunhu iye aripo, iye muridzi achidonzi nasabhuku chitobuda ubve ipapo iwewe iye ndawe ipapo munhu achigara ipapo nesimbero kuti ndisabhuku. Vanhu vangani vatorerwa minda nasabhuku uyu? Right, ndichaverenga nhamba mukoma KB but it's more than 3 vanhu sabhuku mumwe chete. Vanhu vachitotengeserwa mutovaka munzvimbo vachitovaka pane munhu ipapo sabhuku achiti buda muno munhu abasa iwewe. Inyika yakasununguka, nyika yakasununguka kudaro. Idare ripi riri kuendwa nasabhuku? Iko zvino zvaenda kucivil court. Ndiri kucivil court. Anditi pane matare aripo pamusoro pecivil court? Pane matare pamusoro pecivil court. Yokuti vanhu vanokwanisa kakuenda nditikaisa nzvimbo iyo pamusoro pabhuku. Kana zvairi anogara kuti kuvanhu ndokuisa anototi ndokurwani maoko kana zvainetsa ndiri sabhuku tutu kwatutu wanoriwani. Right, 10 minutes to 11 regezane kati mbogusa minda. Ndiye kupindura. Ndiye kupindura. My central vakwanisa here kuenda even kuna minisa. Ndo mashoko ari kutonzwa izvi kuti vabatsirike sei ndekwa mambo chief Masembura. Saka nhamba dzamasembura tave nadzo. Okay, tigotaura nawo DDC zvesida nhamba dzachona iko zvinozvita sikwanisa kuzwana izvezvi tichataura nawo tichivabvunza maererano nemasabhuku kuti kana munhu achiita sezvizvi munyika yakasununguka kana munhu ari one achida kushungurudza vanhu zvakaizvozvozvo zvinofambiswa sei. Tichimirira kuti mutaure kana mambo pamwe chete na DDC. Anditika rega timbonzwa pane vanoziva nezvemutemo kuti nyaya iyi inofambiswa sei. Sabhuku tapsi huyai takakumirirai kwajecha makoni wesi kuno kukarusape Baba Isabel. Hanzi takakumirirai kajaivu kandicharova huko ndinopiwa stendi nemunda uko munonyepa imi uko ndinopiwa stendi nemunda munonyepa imi sabhuku ani taps sabhuku taps chengeta stendi nemunda wangu ndatowira. Imi mutira stendi nemunda chete koini zvandichaita uku makoni wesi unozvipiwa sei usina kuwina. Baba Isabel mira nkazi munda tense mati kuli nkazi munda mombe mbuzi yakazopera seko nyaya. chibateiwo vanhu vari kunzvimbo irichi Centenary mapoteri Centenary tiudzewo kuti wardrobe nekicheti zvairatidza kubuda izwi rekuti asinge kutaura pasi pembedha mushure mekunge zvatengeswa zviri zvemufi zvatengeswa naamai vemufi vachitorera muroora. Zvapapi zvakatakurwa here zvakakandwa mudhemu here vakazvidzorera here zvichiri kutaura here pane wokubata manje ndinoinzwa. Okay, tinotenda tine mashoko say ticket or fine yes city traffic police iri higher than ZRP per same offense.
ukabatwa nekanzuru kutangira pa $47 but ukabatwa neZRP kutangira pa $15. Maizwa message iri pano kubva kumuteereri. Tichafambira nyaya dzacho, regai tibvunze handitika vanofanira kupindura mubvunzo uyu nokuti isusu tiri murimawo takangofanana nemi tobatwawo. Pari zvino baba Isabel, regai timbopi papa Isabel, chiko chiri kuitika mujolo chatipedza Papa izvozvi ndinacho chimwe chepabhikita apa. tsutsura izvi. Headmaster kutogara nemukadzi womunin'ina wake. Headmaster wechikoro. Mukufamba kwedu Tiri masiaidi, tiri matikitifa. Tiri masiaidi, tiri matikitifa. mukufamba kwedu tiri masiaidi, tiri matikitifa. Tiri masiaidi, tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri masiaidi, tiri matikitifa. Hati! Reporting to the air. Hati! Reporting to the air. Yani kwa akataka kulebata panyakatsanenga. Leviticus. Yani kwa akatevedzera bhasha pakunabata. Simon Peter. KB akatevera aniko. Nicodemus. Ukazopedzesera aniko. Mother Mary. Tapio. Romaidi tipaini fata pitani bro. Afana tu sipekana mturaima. Chumanja wakachiwemba kebelekia. Si pititi horomaidi. Then you're sure to be for walk out chwep. Si pititi horomaidi. Then you're Roshi. Okay Roshi. Oiri. Po. Rikiti. Vu. Ndiri kuda nhamba dzemukadzi uyo akaisa runyoka pamurume wake. Ndinonzi mai nenyasha pa South Park. Zvatanga. Ziregerere iwe imi. Inzwa baba pati zvinoitika papa. 1 vachanetsa vachiti vanoda nhamba dzemukadzi akaisa runyoka pamurume wake. 2 vachazoda nhamba zvakare dzakaronora nokuisa zvakare. Ipapo ma. Vakomana munotipedza imi. Chakachi chakonzeresa kuti musoro uteme. Yes. Chakonzeresa nyaya dzese ndechemukadzi akabuda. Baba Isabel. Nevarume vakabuda. Mataura nyaya ya headmaster. Ndechekupi? Muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino. Muri yeZimbabwe nyaya yandiri kutaura panapa iye munhu anove mudzidzisi, mutungamiriri wechikoro. Mutungamiriri wechikoro uyu. Kana muchiti mutungamiriri wechikoro. Ndikutaura headmaster. Primary kana kuti secondary? Kusekondari. Uri sekondari. Kuri kuponi uku. Baba ndoba kwandiri kutaura kuwa kubhikita baba pati. Bhikita. Kubhikita kwandiri kutaura uku ibhikita kwachiduku. Sabhuku ndakuti sabhuku. Mukomana uyu ndi headmaster. Okay. Vanhu vandiri kutaura apa ndekuti vana baba vavo ndo vakomane vanin'ina. Umwe wako baba mukuru, umwe wako baba munene. Murume uyu aitotengesa zvake ari papashinafu bridge. Okay. Aine mukadzi wake. Vanoita zvekutengesa. Chokutanga ndechekuti akaona zvinhu zvisafambi zvakanaka pabasa rake. Mari dzakushota kusvikira broka. Abroka kudaro mukadzi akabva ati mai mwana magarata kuti panapa achaite handi yekumba. Vaine vana 2 pakudzokera mumba murume mukadzi akaramba akati ndichadzokere kumba ini achada zvokugara newo because wabroka. Murume akutoenda kumunda ega nevana vake, mukadzi achawanikwi. Izvo mukadzi akutogara nababa mukuru wanu weheadmaster. Baba mukuru akainzwa iZimbabwe kuti ane vakadzi vangani. Ndichienderera kumberi imbondipai nhamba mugeseko kufunga kwenyu kuti baba mukuru vakatora mukadzi wemunin'ina, iwo mukafunga kuti ane vakadzi vangani. Tisati tatsvaga nhamba yemadzimai abankuru vanova headmaster. Right. Ora tifaitinzwe nhamba yemadzimai aheadmaster bamukuru. Ukama huripo pakati pa bamukuru nabamunini, mukoma nemunin'ina. Right. Wakamira sei? Uyu akatorerwa mukadzi nemukoma. Vana baba vavo ndo mukoma nemunin'ina. Vana baba vachibva vasvara vana vavo. Uyu akatorerwa mukadzi pamakore mudiki naakamutorera. Hanzi headmaster vane 4. Zvikanzi vakadzi 4 zvichienda mberi. Zvikanzi kekekeke vane 5 madzimai headmaster avo. Zvikanzi 15. Vane vakadzi 4. Hanzi wapindirana navo
hanzi undiwe chi5 okay 6 or 4 ndokufunga kwangu baba Isabel zvikanzi headmaster vane makadzi 3 zvikanzi headmaster vane 7 vane 10 aripo agona Panagona. Sudzurai baba Isabel chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba zvazviitika ndezvekuti izvo mukadzi akaibva takagara ipapo anga kutorodzirwa kune imwe nzvimbo right saka mukadzi uyu paakabvutwa achitorwa pamba pake kune murume wake akavimbiswa kunzimai nini hamini kuti sei ndakanonoka kuona imimi pamadzimai angu isa ndina waya muri kumberi kana iri mhosva ndofa nayo pamadzimai mangani mana 4 pamadzimai 4 maini novhota wechi5 ndino munin'ina wangu ndodonha naye ndodonha naye hatikusiyei maini vachibva vabvuma vachibva vanzi mainini kana muchida kuza honai muri kutambura munosura makagara pamusika muchishandiswa muchitamba muchiita sei inini zvandichaita panopera mwedzi ndichakupai mari yakati yemazigi nemari yakati US kureva kuti muri mukadzi wangu kudaro muchange muchitambira mune figa here yakapromiswa naheadmaster ichokwadi kwenyama zig 1500 zig right then US 100 US okay pakupera kwemwedzi every month asi vachipiwa chikafu nekurenderwa iyi mari yaunopihwa pamwedzi sepay pocket money kungoti vakabvuma kupinda mururu nababa mukuru okay right zvadaro vakutogara handei mwedzi wakadarika uyu mari yakazobuda $50 chete kuma-US kokumazigi aina maheadmaster vakapiwa presidential bonus 100 nomutungamiri wenyika 150 yakatanga iri $75 izvozvi December vari kumirira imwe 75 sakuti okay it's all right aiwa embomiramira right zvadaro mukoma KB vakazoita musi wavanetsana manje vaona kuti mari hadzichabudi vari padhuze nemashopu ndopa vakanetsana vakazoenda pasaidi vaenda pasaidi mukadzi ndokubata foni yake ega vachinetsana vakabatana hembe headmaster namainini okay so vakandivimbisa se zviri kubuda apa kana mazoona nyaya yebaba handikusiyei nyangwe zorema kusvika patiropafadza vakaita mutsipa negirosi zvikadzi handikusiyei kusvika patiropafadza baba mukuru vakanzi handikusiyei kusvika mandipa mari yangu ndoita mutsimba wakandivimbisa wakandibvisa pamusha iwe nasi una uchandipe mari sei akadaro vachinetsana ndobva abata foni kwakufonera murume wake baba Isabel reka ndikudze murume wangu kubva kwandakaita pepe kusukuna kwangu mukoma wako Nengi wandinaye pano ndiye akandinyengera akati achandipa mari yakati acharihendera ndinaye izvozvi totonetsana izvezvi akanzi hayi musanyeperwemi anoziva zibuzire mukoma wake ka rabva rabuda kwamukoma ndonyaya iripo komaizviitirei hayi nema dzako mukadzi wakoyo saka iko zvinozvi nyaya yakaisa mune vamwe hama nedzimwe so ari kuti ndamirira ndiende kumatare ndiendese kumberi but Zimbabwe nditongerei nyaya kubva zvakaitwa nemunin'ina wangu kusvikira mukoma wangu kusvikira zvakaitwa nemukadzi wangu ari right neasiri right uyezve inini nokuda kwokubuda kwezinyaya iyi kwazvaita ndichaita sei nokuti dai pasina mukadzi uyu 1 wai akabvuma kumbonyeperwa akasiya musi achienda 2 dai pasina nyaya yekuti mari yakavimbiswa haina kubuda aizodzoka here kwandiri achiti murume wangu 3 kuiye hama yangu chaiye mukoma wangu chokwadi angakombisa mukadzi wangu achimuti wakanaka kudarika vangu uya ndikurojere achitoziva ndiri hama yake Zimbabwe ndibatsire kana nomunin'ina wangu ndopedzerana naye ndokai ndodonha naye Zimbabwe tibatsirewo shuti ndodonha naye idorevei so uyu munin'ina paakasiyiwa nemudzimai aizviziva here kuti mudzimai wake aenda kuna mukoma angasingazvizive zvakatozobuda neye mukadzi akutoti aiwa reka ndizvitaureni ndoda kudzoka kumba kwangu kuno ndiri kutambura mukoma wako Nengi uyu taura naye pafoni izvozvo mukoma wakamboramba akanyarara paipa kuda kuzomupikisa kuti azotara zvinema zveshe apoya voice pakaipa ale kwagutu vaishandira pabheshinafu yekutorerwa mukadzi nemukoma headmaster kana muchindinzwa ndibatei zvakare pane varoda kutaura nemi varoda kukubatsirai okay pane vatondibata vemutemo kuti ndiri kuda kukubatsirai saka kana 1 o'clock zvichienda kumberi ndibatei baba wekwagutu tikusanganisei nababa munzwe kubatsirwa kumwe kwekumwe kwamuri kukumbira Mike Kobulawayo wakangira pakatsvira dzimwe headmaster anonzi ani
waizasomwe yakatizoka na uyu aiwa ndiani uyu wedu kayo wakaimba ati ose tiri guruva yadzani uyu Paradise wakagire pakachera dziwe vakadzi atina zera nawo ndinonzi kudiwa nashe gwati from Chitungwiza hanzi mari yehurumende yangonzi mari yehurumende ndozvayakushandisa pari zvino regai katinzwe mashoko kubva vakawanda vanga vari kuita dambudziko rekutaura pamusoro pekuti maitirwo akaitiwa nemukadzi uyu okubva pane umwe murume achienda pamukadzi womukoma kuda kuurayisa ishokwadi asi mudzimai akazviita ari yega here iwo mukoma wacho sei vasina right kuremekedza munin'ina wavo pamwe chete nevemhuri muroora kauyo kana uri mukoma mukadzi womunin'ina muroora ndizvozvo uri baba sei headmaster vakaita izvi ipapo nokuti mudzimai muroora uyu hana kuzviita ega mumba manga maita zhara nzara ina kunaka kana iro bhaibheri rinodaro here kuti chiiko chikatiparadzanisa namwari ishaya here inzara here yekuti kana zvinge zvaoma unofanira kutiza murume wako ndichaita chandiri kutsvaga mukoma KB chechinhu changowanikwa chiri paGlenview panonzi patichagarikapo pane chinhu chiri kunzi changoonekwa ipapo chisina kumira mushe ndiri kumirira mapiki achona mhuri yeZimbabwe baba Isabel kana muchiti chinhu chawanikwa chimufanira kuudza iZimbabwe kuti kana chiti chinhu imotikari isiri kunesonzwisisika chine zvuma nechinofunga amene kuti zvikirire divide here amene pari kushandika sei patichagarika pamabhasikoro padozere pamabhasikoro vanotengesa mabhasikoro right ndo pachawanika pazuva rasi munhu wese akachimoti wari kufungidira chikwambo hakuna zvakadaro KB naBozho 2025 azvivharisa hakuna gore rakadaro madzimai ndiwo ari kupisa gore rino vana baba simbai manzwa ndinonzi Naisoni Zinwi Marusape Naisoni Zinwi hanzi madzimai vavharisa 2025 kwanzi naInnocent Manyoso mukomana paZebra Cross shona yekuti ndodonha naye inoreva kuti handikusiye zvekumhanya kusvika kumapena okay handikusiye zvekumhanya kusvika kumapena kureva kuti kana asati akuhwina okay so headmaster mukoma vanga vachiti handikusiye mainini kusvikira ndakuwanaye yandikuwanaye kana iri nyaya yemunin'ina wangu ndodonha naye hanzi pane yataka hanzi gombo iri ndarida ndicharirima chete kusvikira zvaita sekugomboka kana uchinzi gombo zvinorava munda unorimwa chizve gombo iri ndarida ndicharirima chete kusvikira chi pane zvatakadzidza kakuchikoro atiti kaka unenge wada chinhu handisi kuchisiya kusvikira ndaita sei ndachihwina Bozho naKanyemba please ndapota hangu vakadzi hanzi tichafarini vana vamwene vazororo ndinonzi maybe pakuwadzana Zimbabwe inonaka man inonaka kwai ndiyo yakatorwa nemukomana inonzi Flabbergasted here Peter Zulu Flabbergasted yebo KB naBozho headmaster avo vakatrena maheadmaster ndinovaziva hanzi zvibabiso pakupfimba madzimai evanhu purizi musandipikise ndiri nherera ndinonzi Innocent Manyoso pamvurwi paZebra Cross nherera ipikiswe maheadmaster vanoenda vachinomaka maexamination handiti ipapa pakanzi paikatoshota pakwanzi pane kwatiri kuenda kunobaka pandiri kudzoka and headmaster ava vakapiwa presidential bonus mucivil servant kawa saka zvake zvanga zvaita sei zvakadzora headmaster saka zvakadzora kudaro amai ava vakutambura okay gombo munda usati warimwa asi pane saying inoti gombo iri ndarida ndichaita sei ndicharima chete ameno kana muchiri kuriziva ndo mashoko aitaurwa kana headmaster vachida kutora mainini mushure mekunakirwa navo hanzi hanyaya yekuchivhu iyo inotyisa nokusuwisa yangove jemedza muchivhu umu kana tazogara vakadzi atina zera navo chokwadi samutamiswa anonzi samutamiswa kuSouth Africa baba Isabel tadi kumbotaura nadirector Dr. Albert Chakai mabatiro ari kuita chimuti paSouth Africa chakabatwa timbonorovera the hottest mid morning show ikweyo kumuzanzi
kumuzansi. Kungoti yambu Limpopo. Limpopo. Pamiri baba. Right. The love of money is the big evil, says the Bible. Kuda mari ndio mudzi wezvakaipa. Yes. Mati murume uyu bamunini nemudzimai vanga vane business. Handi vaitengese. Vaitotengesa zvinhu zvavo. Groceries. Mari yakatanga kushayikwa. Yakatanga kushayikwa. Mari yaenda kupi? Mari yaenda. Ndatosiya mashoko. Kutonzi akabva anzizvo. Iweweka kuti ubve ipapa. Chiba mari, then ukatora mari iyi. Mukabroka. Murume anobva kumusha. For sure ndizvakazoitika. Murume achienda kumusha. Mukadzi achibva aramba. Mukana uchibva avhurika. Amai vachibva rojerwa. Mainini vakatofurirwa na headmaster. Yes, anotora mashoko. Kuti iba mari. Ari kutotaura izvo zvachiudza murume wake. You see now. Muri kuonaka murume angatoronga upenyu hwake zvakanaka asi bamukuru mukoma headmaster ndio vakatofurira mainini mwana ere uyu papa ndamaika headmaster akura sei ane makore mangani amakore akati nazomatsvaga but ni madzimai vake okay timochitsvagirawo kamakore aheadmaster motitsvagirawo makore amainini yes chokwadi pane zvatoda kakuona but mashoko anokwanisa kutsimbirira mwana mudiki mashoko ari pasi under 18 years baba Isabel inyaya dzerudo idzi rudo even mudzimai ane mhuri anotwiswa akagarirwa pasi anorohwa pane pautaura muzukuru muri kuzviziva here kuti vakadzi vese vagara nevarume mudzimbabwe vangasingavade but vakagarirwa pasi yes okay ngatimbosiya iyo yerudo iyo pane chinonzi chadona chiri pambari varume vakuru vari kurohwa chadona akuda mari kokuzoti baba Isabel munotaura kuti kudini kwe aitaura izvenyu munotaura kuti kudini kwe saka pamuri kudeti basa ndiane mosva mainini havana yavo shoma here mbijana aiwa mosva vanayo mosva iko kufurirwa ikoko itori mosva saka inotongwa sei happen okay rega tingotora kamutereri wokupedzisira 5 minutes past 12 tichimirira ka Lusingo Solo kuti apindire kamustudio paita munango pantedo baba Isabel halo chibuti kwatika 0713938538 pabodzi na 0789600748 wakumaliza okay amene zviri kuita 10 week putika pita kuita sika kutofa Kanyemba na Bozho zvavakuitika izvi zvine chirevo timu yemapere yanga yakatorongedzwa zviriko here izvi ndinonzi po mudzimu pamasvingo pakaya timu yemapere ndeipi kui pamwe chatitiza Lazarus Mutumbu zviri sei hanzi ndaneta nekutenga okay KB na Bozho ndaneta nokutonga mhosva dzechadona pamatapi police station apo ndinonzi Sergeant Eric Bomba Mutimba Nyoka Nyamudzanga zuva nezuva adei ndi Sergeant Eric Bomba Mutimba Nyoka Nyamudzanga pambare KB na Bozho ndaneta nokutonga mhosva dzechadona pamatapi police station apo vakazoda kuchirova agogoka agogo vakazofukidira pamwe auya nasi muharare vada kumurova chadona kana murume mukuru achivharwa handiti chadona even mutauni umu vanhu vari kunzi uya upinde basa siya foni yako nemari yese yaunayo apa papa munoreva chokwadi dzimwe tepi vanhu vatikaona vakambopinda mabasa mudhorobho vakuvanaka musadaro saka mkazi uyo mukafuna kuti aite tani apa mumira anzi $100 kupinda papayroll mkazi wemunhu okay anobhadharirwa rent otengerwa chikafu obva anzi monthly allowance $100 plus $1,500 zig upenyu hwacho manakiro anoita azvilasta kudaro wazviona 2 minutes tinotenda mapata basa afamili yedziko raZimbabwe nakutetekera nakusangura kwamaita National FM the whole nation on one session ndiso tina chikunyana ndinonzi KB Kanyemba Bhonzo pane vangu vachitsvaga kanhamba dziya baba Isabel 0714 ndedzekupi zviya nyaya dzekuchivhu kuchivhu 0714 204 235 0714 204 235 0772 143 171 545 025 0771
545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sapita Zulu po rikiti vu kanyemba ponzo na pozhongora timbwera pamwe mangwana, the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM nkhani na ng'ombo takusiyanika 0713-938-538 0713-938-538 pabodzi na 0789-600-748 paita munango pantedo. Hello pa National FM. Hello, mamukaseke bina ke na bosh. Tamuka kana mamukasei? Sabuga sadaro. Sadaro. Aiwa sabuga sadaro. Ari kutozviita sabhuku panoitwa sei? Ando patinozotsvaga vanobatira vaive totumira gudo. Ndoti ndo pazvinenge zvasvika vari kutemba kamaoko isati gone maoko saka tinenge takutongoita zvegudo ndosinganezi. Amaiwe. Koita yekuchivhiwa ndanyara ndambuka kunyara ndiri munhu wemukadzi ndanyara ndashaya pekupiwa. Zvinorwadza. Zvinorwadza zvinoita amai anga wangosiyana naye vasadara amai. Chokwadi hama dzemurume dzinosvika 6 dzaunenge uchishina nadzo. Munhu anenge akusatotira sahama dzake kana akakusiya akakuona une muzukuru wake kana munina wake anenge akuti anofunga kuti saka kandikavasiya chii chinozoitika kumashure kwacho. Endi vana vatofonde vemurume uyu? Ngaende kwaTinashe Mugabe. Pakuda Tinashe Mugabe vachazoti vana ndevake vese here. Pakutoda ma-DNA test apa? Pakutoda ma-DNA test. Taurai na doctor. Tiri kutaura nani? Hello. Kebira Bosho. Zviri sei? Amai avatrustika, avavimbisi, avaite. Ndee vachitafanira zveti amai Chimbowa. Mai Chimbowa vanomira nemurume wavo? Vanomira nemurume wavo. Pese pateke tiita kana Bosho anotoziva. muri godobori kai? Tokuita mwafoneri katikoposando. Ingopai vashoma. Haiwa vashoma. Haingoti gogo shumba pacheri mama. Na sekutaka na Mdala Zengwe wopamutokwa. Na Peter Zulu nevamwe vese. Right. Ndatenda. Maita basa baba na mai Chimbowa pamufakosi ipapo pamisi wakachibata chemuti. Paita munango pantedo. Hello pa National FM. Shady. Nakanyeza boss. Murisai. Ndiri raiti ndini nenyara ndanyara zvokuti nenyaya madzimai aya. Manyara seiko? Nyaya dzake dzinonyadzisa ende chee kuti potoita sei zvaakuita kuti vakadzi vatadze kuimbwa navo naimi vakawanda. Pane vari kukukanganisirai mazita yenyu. Ndanyara kanyema. Saka mungaite sei kuti muchene madzimai? Zvakuda kuti vakadzi ava timborandana navava. Kusavimbika kwacho kwanyanyo. Kusavimbika kwanyanya chokwadi. Ndiri kuti munhu amirire nemunhu wake wainaye wakutsvagana nezvakawanda-wanda. Iye heti masani kuda mari kwakaburikidza mwero kudaro. Tomboti anga ari mukadzi wehanzvadzi yenyu. Imi ndimi Major Street muri kutonga. Maitonga muchiri chinya. Aitoroti aizvaya mararaya. Mararaya? Ngaende munhu akadaraiwa ngaende umba kwawo. Marara anopiswa kababa. Aiwa inini yachera ndotonga nichiumba kwake. Aiwa zvinonyadzisa kuti munhu ade mari kusvika pakadaropo. Chokwadi. Ndanyara zvakaipa. Mati tiri kutaura nani ari kupi? Amenyasha ari paHatfield. Hatfield, aiwa tinotenda. Ingosweresai vaviri vatatu. Ndakusweresa hama dzangu dziri kuMhondoro. Naabhuti wangu ari kuWhite Cliff, baba achafudzwa. Nemurooro wangu amaitaku. Nehama dzose dzakateerera. Ndizvozvo chete.
maita basa yasvika madzibaba Eva Mochembe paEastview pamapondera. Gombo iri ndarida ndotoririma chete ndione chinouya. Yes, ndio mashoko ndione chinouya. Kuti wari anenge akatogadzira maweapons. Chinouya chinotowana tiri. Gombo iri ndarida ndinotoririma chete ndione chinouya. Headmaster was ready. Kuti chese chinouya even muning'ina akada kusimudza musoro vanopedzerana. Gombo ndarida. Muri kuziva mashoko akataurwa naHeadmaster ekuti wanga uri kupi manga muri kupi mainini. Makapenga kupfura madzimai angu ese. Kusvika pakusora nemadzimai ake. Yes. Chichocho. 0713938538 paita munango baba Isabel. Chimuti hello. Hello. Vakuru vangu makadiko. Ndiko makadiyo. Tiri kutaura nani ari kupi? Kutaura nevanonzi Baba Carlos vari paNyatsimba. Baba Carlo tibatsirai tinzwe. Saka kureva kuti Headmaster vakadzi vavo vese vamwe foa gure kumbotorera vanhu ka. Aiwa, vakatoroora zviri pamutemo. Gula Headmaster vakadaro. Gore rinouya tida kuti vabvisa pachikoro. Oenda kupi? Ngavaende dhati vade maHeadmaster akadaro. Isusu kwedu kuHeathcliff hatisi kuvada Headmaster ivavo. Vauye kuHeathcliff. Aiwa kuHeathcliff hatisi kuvada. Uyezve nyaya yekutora kwavaita mukadzi wemunina ine chokuita here kubasa? Ndinoona kuti vanopedza vazokanganisira vamwe vanoshanda navo futi vaguda nyaya idzodzo saka ngavafanira kudini. Kana chikoro chacho hachinosara chisina chiremerera. Okay, paita munango wakumalizira. Chimuti changu mai. Tikane Patrick. Zviri seiko. Peter Zulu. Tikane Patrick. Zviri seiko akomana ivi. Musha Peter Zulu uri sei? Ndikuraiti ndikutotyarukawo chaiterwa kuimbwa nevadzimai. Iwewe gara nemukadzi wako Peter. Ndakutyarukawo vanhu vakadzi vapindirawo pakuisarukawo. Ukamira nemudiwa wako nemudzimai wako hwana hapana dambudziko raunosangana naro. Iye anogondisire iwo ndakakumbira regerero nazviita. Vakaipa kanyamba ko Headmaster vaita seiko. Headmaster vatora mudzimai womuning'ina. Kubva vatotora Peter vatora musikana mukadzi ware. Ehe. Ndovatoita mukadzi wake akutofusa kuti iwe ita broke aende kumusha. Ndizvozvo ngaabroke. Kana basa ngaripere kana kuchikoro Headmaster hakuna Headmaster akadaro. Ndo vanhu vange vasina kana zvipomerwa ka. Nyaya dzerudo idzi dzinopindira pamabasa here? Dzinopindira bhozi Headmaster vachapedzisira vakutoda futi vakadzi vari kudzidzisa pachikoro ka vakatozoputsa musha mamwe maticha ari pachikoro. Amai. Apa vatanga kuhama kavangazotadza kumutoro. Apo vanhu vanenge vakushora manje chikoro ichi. Chikoro chocho chakushorwa manje ndopateta kuchitaura kuti chikoro chakaipa izvo chatanga naHeadmaster. Apa munhu mukuru dai anga ari ticha wechidiki vai kuti Headmaster. Okay, ingoti